Hello guys and welcome to Zim Reality ITV. Sitalangu kuberekwa kwa DJ Sparks. Tiripo panapa patokwigira nyaya dzakasiyana-siyana dzinenge dzichiitika mativi mana ose enyika yeZimbabwe. Tinoona nadzo panapa madziona. Nyaya ndinayo panapa inyaya kule ava vanga vachirwara but vakanamatiwa naProfeti Kuda kwashe Jose vakararama. Ende toda kutenda Mwari nechipo cheupenyu, toda kutenda Mwari nemuranda wawo wakasimudza pageneration yedu ino yana iwo Prophet Kuda kwashe Jose. Saka guys ndichakwatidza video racho murione omega kuti zvishuwa pampakaipa zvinosina zvakanaka then mubva makomenda kamuchike maona. Asi before guys kana chinge first time kusvika pana pasina subscribe, please do subscribe kuitira kuti anything kana kuti anytime patinouya nezvinhu zvinyowani unowana notification. Uyezve guys chimwe chiri very important chandikuudzisa ndaye ndechekuti Prophet Kuda kwashe Jose one big Sunday yavari kuhosta kuCity Sports Center plus vamwe vavaziva kuti Prophet Kuda kwashe Jose ndevapi. Prophet Kuda kwashe Jose ndio vari pascreen vamuri kuona musi wa28 April kune big Sunday kunzvimbo yeCity Sports Center change chitanga na8 o'clock kusvika gare. Sa guys muri kuinvite kwekoko kuti munge muriko kunzvimbo yeCity Sports Center. But for now nyaya ndinayo ndeyekuti muone video iri so that kana maguya ku big Sunday munouya muchiziva kuti zvii zvinenge zvichimboitwa ikoko zvinenge zvakamira sei. Ndo video yandinayo ndimboplay panapa tichimboonesana ndike kuti muone kuti panga pakaipa. In the name of Jesus. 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 Every spirit, right now, in Jesus' mighty name. In the name of Jesus, every spirit, wherever you are, right now. Right, so guys, atimuone kuti izvi ndizvo zvaitika before ndo pakayamuna pachibva na matiro then chakwatidzai before and after so that munhu yatsonzwisiswa because isusu haiti believe kuti zvingori mukuparidzwa kweshoko nechine chete but zvirimo futi kudemonstratwa kwepower ndo zvinotaura shoko atinovereka kuti zvirimo futi mukudemonstrwa kwepower. Saka pana demonstration yepower iri very serious ada kuti muone then mobva makomenda kuti maiona sei. Kana pachinge paina ndingachidhauta anouya ku big Sunday musi 28 April. In the name of Jesus. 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 Right. In Jesus' mighty name. In the name of Jesus. Every spirit, I command you to leave him right now. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In Jesus' mighty name. In Jesus' mighty name. In Jesus' mighty name. In the name of Jesus. Every spirit, right now. In Jesus' mighty name. In the name of Jesus, every spirit, wherever you are right now, in the name of Jesus, wherever you are, speak fire right now, speak fire right now, speak fire right now, speak fire right now, speak fire right now. What does that say? Joseph. Let's say what Joseph. That's what it's normal. Hey Joseph. Hey Joseph. Mukane Sarajes. Mukane Sarajes. Zokane Sarajes. Hey Zokane Sarajes. Say Joseph. Zoka. Joseph. Zoka. Say Joseph. Zoka. In the name of Jesus.
In the name of Jesus. Joseph, right now, be free in the name of Jesus. In Jesus' mighty name. It's any set of more than another. Sekuratino. Remember what it is. Sekuratino. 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 Remember that. Sekuratino. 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 Man, I said you got this Seguratino. Sekuratino. And they got this Seguratino. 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 The name of Jesus. Seguratino. The name of Jesus. Seguratino. In the name of Jesus. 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 Sekuratino. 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 pane pakaipa kapa guys mukubanyatsoone kuti situation yacho ma1 chechewo Instead of stretch your hands again, stretch your mouth body. Ten is yes. New spirit, leave him right now. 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 In the name of Jesus. Leave him right now. Say leave him right now. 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 apa nemwenguwa yokuti chona muna china matiro sune yatsogaya kuti hey anomukero pali pakuda wane faith chaiyo ndopozona kunge even tiri kuchechi kuti unatsona kuti hey mana matira kuti munhu kane situation ine munhu kane condition ine munhu anomukera but still level of faith inosiyana nangu profeta namba ita se wachitraya vanonga ne hope ne faith yakaipa because awini chingone kutenda kushoma nopesa wangu kuti no uyu kwayo chegedza yazorore but unatsoona kuti munhu ane faith sa sure faith ka inoona kumove mamountain. Leave him right now. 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 In the name of Jesus. Leave him right now. Right, Seguratino. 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 Guys, mungona zvakaitwa ziso ene munhu situation asi mafanizi ma1 Seguro. You're free in the strategies. Paulo penho gapare gezwezozi. Strategies. Gapare gezwezozi. Paulo gapare gezwe strategies. In Jesus mighty name. Mona guys, I think kunoona kwambona munhu achifa vanonyatsorelated the situation yekuti ma1 kana munhu akudaiwoka pane mpakaipo kana munhu akudaiwo pane mpakaipo pane pakuda munamato chaichaiwo kuti munhu adzoke pane pakuda munamato chaichaiwo I think wakambosanganawo nachidaiwo vanonyatsorelate indorete imwe kulezi yangu so yakambotanga kudaiwo ndopana kaona toshuwa kuti ma1 yakasingoti kumwe yaka1 kuti pazvapera ma1 In Jesus mighty name. Jesus mighty name. In the name of Jesus. You're free. In the name of Jesus. In Jesus mighty name. In the name of Jesus. No guys. No guys. So guys, ndifunga pane number dziri apa papa idzi number dziri kubuda nditry kuti ndidzise pamunoyatsoona pane number dziri kubuda apa idzi ndidzizume so that munokwanisa sekumbayatsodziona number idzodzo number dziri apa idzi idzo number dzekuchechi idzo dziri apa tingapaina kuda kuzonzwa kuti zvinofamba sei kauda kuenda kuma 1-on-1 kauchingooda kuzonamatirwa naprofeti any information about Big Sunday unobata number idzodzo 0712 057 123 idzo number idzodzo 0718 090 887 chakaipa kuti munhu azobata number dzangu manje akutanga kufonera inini ndambotaura so kuti number idzi saka ndibudise video irakadaiwo so that zvinonyatsoonekawo zviri better saka ngationa kuti munhu akazoita sei bo ndo pari important ka kuti munhu akazoita sei after zvese zvaitika izvo What
Good. In Jesus' mighty name. In Jesus' mighty name. In the name of Jesus. asi kana usingatendi zvishuwa utendi mukona zvakaita munhu boys hakuna munhu asingatendi izvo anoronza munhu aitoti hatiji sparks zvina zvisiri izvezvo ndezvekunyepa nezvekugadzirira chimbouya kana hama yako yekurwara uku maunonwana abhadhariswe whatever zvoitike kuva zvibhadhariswe chimbouya nehama yako uone kuti zvinofamba sei kati iwo chimborwara so wouya wozvionera wega bos choitika nje kuti kana munhu asati ambopinda musituation kana asina hama yambopinda musituation yakadaiwo anongokasika ngotaipa nezvekunyepa izvo nezvekuita sei chimbouya In Jesus' mighty name. Right. You are free in the name of Jesus. Seguru. Hello, Seguru. You are free. Listen. Such game. What does you and did you? Let us stretch our hands to him. Stretch our hands to him. zvisho munhu adaiwo unonge wakutya zvisho kuti oma anabhoira anoraramira toita sei pane pakaipa In the name of Jesus. Murukuzwa chi? Huh? Murukuzwa chi? Huh? Okay, see about which alright. Okay, see about which. Sorry, Pastor, pane pakaipa So, and the right yanga chikuratidza ikai ibefore then now after man tada kuona kuti zvii zvakazoitika after zvatada kuona nawo yes. apa amadays after zvizvo zvakaitika zvaitika nawo toda kuona kuti munhu asei abo here kana kuti amucondition ipi Pana kuziva. Arikuti pedo ndiri kutongokuta nyaya yekufremera pana. Were you not there? Ah? Mati baba. Wheelchair. That's very true. Kuwa varangara zvakare. Yes. vaitotadza kugara pawheelchair vakazoiswa mumashure pastretcher bit vachinonzwita sekuita kunge kuridza ngonono. Baba manje makasiya vachiri nani. Gogo vakazoita sei? Taurwa ina. Vakazoita sei? Baba makasiya achitori nani vangotori nani paya. Vaitopfakanyika. It was better. Vakazosvika extend kuti vanga vachiti zi vachi flat. I'm telling you. Flat kungoti munhu kudai so kuvhura soro yangu ramba rakavhurikoda kurivhara ndikunyeba koko kurivhara nokuita sei yes ndazvokuti unoone panapa ava ndo vaiasha overseer vanga kudai so overseer vanga kudai vanga wakudini Very true. Everyone was believing with I'm sure if you have the video, I'm sure you have the video. Please. It's the simple ones watch tower. I want to be sure even in you. I want to be. Magadi baba. Timere. Ma what guy? Mashamisi koti chi? Mausingatombozia kuti mamuri panapa. Makabvunza mabhasi ekuchechi.
mazishamisika magumba mdala afit and strong akanyatsooneka kuti botsi condition yanga inayo paipaika anga ari ma1 asi ameno vanhu vanonge achitiwo munhu akatengwa hamene kuti munotendose munoonose but inini zvandongoti kune munhu anodhauta uya ndiyebo andodai andika anouya so big sunday kana kanondibata panamba dzangu ini oti dj sparks da kugara kumberi ndimboone kuti zvizvinhu zvichiitika unoona hora unonyatsoona zvishuwa kuti simba ramwari ririko simba ramwari ririko ende mwari vari kuita zvinoshamisa vana vanhu vari kushandisa zvishuwa nhasi hapana hatidzo nona mufundisi nditi makaita totenda mwari zvinofadza kana zvinofadza amwe matosvika makutoona vamwe varikoko makutoaina maoroko masana modzanitenda uko dai nhamo yakatopera dai vamwe zvida vamwe mamando vasara vambonyaradza chishinga murora chinowanika aiita but akusuguma kwaupenyu mativa vakatengwa musha ndakatofonerwa ndinogara tarisei mama kanzi yai mwana wenyu kuno zvisikutonzwisisika wabva ndatotsvaga mari mangwana acho ndobva ndatoa ukaona vanhu vakufondera munhu ari kumusha ngataurire mashoko amanyazotaurwa chacho ndekunzi kudini ndokunzi zvina kumbomira zvakanaka motoona kutoti masvika kuno chokwadi ndakava ndangotsvagawo mari ndobva ndatouya asi mama kutongonyara kwazoti zvinenge ndakatenda ndaiti good but this is mukadzi wacho man anzi asine kutenda ndaita hawafi I think we all need mukadzi akaita ngayo vari kumashura ndemukadzi wacho ava ndimai wacho I think we all need munhu akadaiwo ngatombirichiso kuchinza kusinomira zvakanaka I'm telling you pamakazoenda papapaka pakazoita flat ndokutovharwa nejira kumeso am I lying tunyepere neyena pasta tunyepere nei mama kumeso kutovharwa nezuti pauke vakatakurwa muofisi vachiona ndokati muri kuya munhu nemunhu they were carrying like this munhu akavharwa kumeso vari kupinda nemuofisi vari palaini vacho vari kupinda nei kana kusadedera unazopinda nemunhu tikuenda naye kuna profita munhu avharwa kumeso saka ndo zviri kuitika izvi guys ndo zviri kuitika vanhu vamwari saka guys kana paine anodhautawo ane zvimwe zvaanofungidzira kuti maybe hazvisi kuitika anodhautawo simba ramwari akasununguka kuuya musi webig sunday kune big sunday rakanzi family deliverance saka uyai guys uyai muzvionere mega kuno vanodhauta vaya uyai muzvionere mega kuti shuwa mwari vari kuita zvinoshamisa mwari vari kuita zvinhu mwari vari kuponesa varanda vavo ende mwari vanosimudza vakasimudza vakamutsa muranda vavo saka guys ndofunga mukoma Mathias mheri vanenge variko saka makasununguka kuita se kuuya then nhamba dzacho kana pachinge paine vanozodawo nhamba I think munobata nhamba dziri apa idzi ndidzo nhamba dzoita se dziri apa idzo dzakanzi prayer line idzo andika idzo dzidzi 0712057123 pane dzimwe dzacho dzinoti 0718090887 then pane dzimwe dzacho 4776 59313 namba dzamunokwanisa kubata idzo dzika muchinge muda kuzonzwisisa nyaya dzebig sunday muchinge muda kuona munhu wamwari ma1on1 musazobata dziri pazasa mande dzadj sparks idzi ndedzesimu yati itv idzi sa idzo dziri pamusoro apa ndidzo namba dzekuita se dzekubata idzo dzevamwe vari kuponeswa ende uyai its free hakuna anobhadhariswa vese anongonzi uya pachena mwari vakuwanire nyasha. So thank you guys for watching. Thanks for supporting Zim Reality ITV. Always remember that fear not, sin not, whether you like it or not. Don't forget to follow us on Facebook page the Zim Reality ITV, the official page. Follow. Thank you.